Vazhinji vakatadza kuita zvinhu zviri developmental paupenyu kubva zvauya, nekuti nhamo yako ndeyekuramba uchingoti vanhu vanondidai, kubasa kwedu vanondinetsa, kwandinogara vanondishungurudza, murume wacho chaiye wandiinaye haagarike naye pamba, uye mudzimai wacho wandiinaye unoshungurudza. Am I talking to someone? Pana ari kundinzwa? Pane unondinzwawo? Saka Kristo oti vari kunzi vakakunda kushungurudzwa nekuda kweropa paKalvari. Pabatika. Saka gore rino unovaka. Kana waitadza kuvaka nekuda kwekushungurudzwa. Oh yes. Kana waitadza kuvaka nekuda kwevanhu vanokunetsa. Waitadza kuvaka nekuda kwekushungurudzwa nevanhu vaiuya nemaplans avo ari contrary kune zvaunoda. Waitadza kuvaka nekuda kwevekubasa vanokunyima mari vachikushungurudza. Gore rino trust the blood of Jesus. Nekuda kweropa raJesu ita sezvakaita vamwe vataurwa kuna Revelation. Ibva wananga nedambudziko rako kunorinyika muropa raJesu. Nekuti vari kunzi vakakunda, akabvunza zvikanzi vakakunda sei? Zvikanzi vakanyika nguo dzavo muropa regwayana. They trusted the blood of Jesus to take them out of tribulation. Matambudziko aripo, nhamo dziripo. Kune mwakaimba akati nhamo ingauye, asi inini handidzokere shure. Kana Jobho wani kunyange zvakamukunda akatsungirira asingadzokere shure. Inini hanzi vekwake vakamuti rasa Mwari wako, asi akaramba asingadzokere shure. Pakunamata usadzokere shure. Pakunamata usadzokere shure. Pakunamata usadzokere shure. Pakunamata usadzokere. Aha, makabata handiti? Kune zvinhu zvaigona kukutadzisa kuvaka nekuda kwevanhu vanokudzosera mumashure. Gore rino trust the blood of Jesus. Ndati gore rino ukanzwa vakunetsa, nyika mazita acho muropa raJesu.